Ngano, ngano, ngano. Oh. Musiiwa zvakamurya mwoyo ndokusaravo angoti tuzu, meso bwai bwai, tangarwi tangarwi, akamira pedyo nerwizi. Neshungu, Musiiwa akarasira hlava yake iya mumvura ikayeredzwa nerwizi. Akataura zvainzwisa tsitsi. Mudzimu wangu kubva wandirasha zvakadai, pano ndasiyirwa kacheche mumavoko, uku kumunda nzungu dzadzurwa dzisati dzaibva. Rume guru rakadonhedza misodzi rikawiwidza kuchema. Iye Chipo, mudzimai waMusiyiwa, akaridza mhere akabata kamwana kaya kakanga kasiyiwa nebenzi mumunda. Mwoyo waChipo wakaputika neshungu, akadanidzira achiti, Ii, ii, ndomuisa kupiko mwana iyeyu uyu? Muenzi, dzoka uzotora mwana wako. Mamwe madzimai akabatsira kudanidzira, asi benzi harina kudzoka. Muenzi haana kudavira. Chipo aida kutokanda mwana uya murwizi padziva rechinyamanyeredzi. Mamwe madzimai ndivo vakatozomudzivisa. Akapiwa mazano okuti atsvake kwakanga kwabva mukadzi uyu. Vamwewo vakadzi ndivo vakataurira Chipo naMusiyiwa kuti, ko madii kutanga mambofunga zano rokuita? Endai munotsvaka kumusha kwomuenzi, kana makushayiwa mozondobvunzira kun'anga. Zvakatora nguva huru kuti Chipo adzikame. Aipopota achituka mvura yakanga yadhererwa nomuenzi. Vane pamuromo vakarwadzisa Chipo vachiti, iwe Chipo, chirega kupopota uchiti chemera pano. Mwana wawaisichemera handiti wamuwana? Itomubereka kuti musana wako ujairirevo mwana. Hey. Ngano, ngano, ngano.